vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Saka inini nemurume wangu tainge tichishanda zvedu tose kuCape Town, tichishanda pane imwe restaurant. So takabva tazotanga manje kuapply, tichiapply. Inini ndikabva ndazowana mukana wekuti ndinge ndichiuya kuno kuCanada, but taifanira kuti tinge tichienda kuIreland. So inini ndakati ndauya kuno kuCanada. Zvava kuitika mukoma ndezvekuti I have been lonely for a very long time. Apa ndakabatsirwa nemurume wangu kuti ndinge ndichiuya kuno kuCanada because takatobhadhara vanhu vakatosiyana siyana, but manje iye on his side visa rake rakabva raitwa denied. This was last month. Now nyaya iripo mukoma ndeyekuti pane umwe ex wangu uyo wandakatanga kudana nawo naye pandakatanga kugarawo muCape Town. Saka naiyewo akaita that same process, but ainge ari single zvake. He was a truck driver just like my husband. Saka right now ari kutodriver matrucks zvake ari kuAmerica. Saka we are now in communication. Handidi kukunyeperai, because of desperation ndakabva ndazomutsvaka paFacebook and he was glad. Ndokubva tatanga kutaura tose. Saka ndichimutsvaka ndainge ndichida kuti iye ange achibatsirawo murume wangu, because he was telling me kuti murume wangu anokwanisa kuya via Mexico achiita zvekuchamba border, then he can be able to come to Canada. But murume ndainge ndisingambomuudzi kuti I was in communication with my ex. Saka now because murume wangu we have been trying to get him over to this side and my visas ake ari kungoitwa denied at all the times. Ndasvikawo pakuneta mukoma. I am really fatigued. I am tired. I am like a mess. So he then called me one day and akabva azondifonera akanditi, ko why wakawanisa face yako? Apa ndainge ndakatobata matishu nditori busy ndichichema. Then I started crying non-stop. Ndikabva ndamuudza kuti I am tired. Kubva riniko ndichingozama kuti murume wangu ange achiuyawo kuno kuCanada. Saka iye akabva ati it is okay, you need to be patient. Handiti I am here. Saka he is suggesting kuti since iye ari kuno kukuduze neni, we can just do our thing. Haana kutaura kuti techidata, akangoti inini I am here for you until your husband paanozoya kunoku ndobva ndazosiyana newe. Saka iye ex wangu ari kuti ari kuda kuuya kuzondiona. So ndiri kukumbirawo kubvunza kubva kune vedare renyu kuti zvinoita here kuti ex wangu ange achiuya kuzondiona, and kana auya kuzondiona then what? Nai mukoma. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu ava. Zvakangoma hazvo vedu we. If kana wakambosanganawo nesituation yakadai kuti maybe murume wako ari kuabroad or your wife, kana uine machallenges amuri kufeisa, you can come with your stories as well to my inbox so that tinge tichibatsirwawo nevedare redu. Nyaya idzi dzekuenda kuchando vamwe vachisaraka mamarriages akawanda achaparara. Asi ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi I am fatigued, ndaneta nekuramba ndichingobatsirana nemurume wangu kuti aapply mavisa but zvichiramba. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Saka inini ndiri mukomana, ndine makore 24 years ekuberekwa. Saka ndine umwe mukadzi wemunhu uyo wandiri kudanana naye. Apa ndiri kumudya bag. Hakusi kunzi iye ane mari, murume wacho anotongoitawo zvekutongongwavha. Saka ndiri kutongomudya bag. Zvakaitika ndezvekudai ndakatanga kuhura naye mukadzi uyu. So takabva tazotanga manje kuchitumidzirana mavideos, because iye most of the times anoti sezvo tisingakwanisi kuwana mukana wekuti tinge tichiita bonde at all the times paanenge achida, saka anowanzo kuti nditumidzire mapictures ako. Saka ndinobva ndazvitora mahalf body mapictures nemavideos ndichitambisa secrets yangu, then iye anoti anowanzo kuzvibatsira pai murume wake paanenge akarara, zvinenge zvichitomufadza izvozvo. Then ndakabva ndazotanga manje kumutora mavideos panguva yandinenge ndichiita bonde. So far ndine mavideos awo anokwana iwo kuita 3 andiinawo.
and there are long play videos andakamutora paakauya kumba kwedu akabva arara kumba kwedu. Saka right now iye nekuda kwekuti anoziva kuti ndine mavideos iwayo, because akandibvunza kuti naiwe ko mavideos aya aripi, because she knew kuti ainge ari mufoni. Ndikabva ndati iwe ndakamakopera mumemory card. After ndamakopera mumemory card amene kuti memory card yacho iripi. So from that day akabva atanga kuita like good care of me, anondipa mari mukoma apa inini nditori nemusikana wangu. Musikana wangu uyu atori nenhumbu, anotozviziva kutoti musikana wangu ane nhumbu. Apa ndakatomuudza kuti ndikuda kuti unge uchindiodherawo preparation because ane umwe waanowirirana naye ari kuBotswana. Saka mukadzi uyu hakusi kunzi ndinomuda, ndikutongomushandisa. Ndakatoona kutoti uyu ndo mukana, handiti munoziva kuti mabasa acho haasi kubatika muno muzimu. Saka since ndakatoona kutoti nditori netalent yangu yandinokwanisa kutoshandisa ndichitozvichengeta, uye zvekare kana mukadzi wangu uye zvekare kana musikana wangu ndava kugara naye ndinokwanisa kutomuchengeta ndichitongodanana nevakadzi ivavava ndichitongovarova bhegi. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyu. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi tsvakai mabasa akomana, nekuti muchazosangana nevamwe vanenge vaine rukaho. But ngatitaurei naye mwanakomana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo mukoma, I am a musician. I am willing to do anything just to be a musician. Saka ndava nemakore akati one day as an upcoming artist, kana mukateerera masongs angu you can hear kuti munhu uyu anogona, but breakthrough manje it is hard these days to have that breakthrough in the music industry. Saka so far ndatanga angu kuti ndinge ndichifambira nyaya dzacho, mari chete ndo isati yabatana, because pane kwandakazoudzwa uko kwandakanzi ndokunoenda vaimbi vakawanda. Saka ikoko mukoma I am going to see that prophet, but prophet uyu ndakatoudzirwa nyaya dzake kuti iyewo chiprofeti chake chaanoita ichocho hanzi naiyewo akatopihwawo mishonga uye ane nyora dzaakatemererwa kumusana. Saka I am thinking of visiting the guy. Kana mari yangu yabatana then ndobva ndazopihwawo mablessings ekuti ndinge ndichizovawo ne-a breakthrough. Kana kuri kunzi ndikashaya mari yekuti ndinge ndichienda kwavari prophet ivavo, ndafunga kutoti ndinge ndichitongoenda kun'anga yacho direct, because ndakaudzwa kuti hanzi n'anga yacho iri kuMozambique and ndakatoudzwa kwairi n'anga yacho iyoyo. So all that I need is money. Inini hangu mukoma, kunyange zvikanzi kwauya chinengei, I have to be famous one day and I am going to do whatever that I can just to be famous. Vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi I am going to do everything that I can kuti ndinge ndichizokwanisa kuva a famous musician. Hanzi ikoko kwa prophet ndakaudzwa kuti kunotoenda mamusicians akawanda. Hanzi vane nyora dzavainadzo kumusana dzavakatemererwa. Hanzi inyora dzekukwezva chaunga. Strange things do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndaneta neizvo zvandiri kuita, but at the same time handikwanisi kuti ndinge ndichiregedza kuita zvacho zvandiri kuita, because I love this what I am doing, even though I know kuti it is very wrong. I have been told, handizivi kuti how many times ndakatosvika pakutobatwa nevamwe veukama ndiri busy ndichitongozviita. Saka inini hangu upenyu hwangu ndinotongoraramirawo kuzvifadza ndiri ndega pabonde. Izvezvi nditori nechidhori changu icho chandakabva mukutenga, chidhori chiya chinenge chiine sikarudzi yemunhukadzi. Saka ichocho ndo chandava kutongozviudza kutoti mukadzi wangu, but I can see kuti zvinhu izvi zvandiri kuita hazvina kana maturo, and I can see kuti age is catching up with me. Hongu mari, nekuda kwekuti handina girlfriend, mari yangu ndinokwanisa kuisevha ndikaita zvandinenge ndichida. Ende pacomplex pandinotogara patori nevakadzi vakawanda vanotondida,
and most of them they end up throwing themselves to me vachindibvunza kuti nhaiwe kasi uri ngochani here wai tisingambokuoni uchiunza vakadzi mumba mako. But I never respond to them. I just tell them kuti I am busy fixing my life. But chokwadi ndechekuti mukoma per day, even kana ndiri kubasa kana zvakanyanyisa kunyatsokusunga ndofanira kutoti ndinge ndichimbozvibatsira ndiri kubasa, but most days ndinomirira kuti ndinge ndichizodzoka kumba. Kana ndadzoka kumba I prepare my nice meal ndobva ndatogara pasi mukoma. That is what disturbs me a lot, because ndinotogara pasi ndichitodya ndichitoona mavideos ebonde. Ndokwanisa kugarira mavideos ebonde for more than 2 hours just getting ready. Kana ndapedza kudaro ndinobva ndaenda mubedroom mangu, open up all of my toys, ndobva ndatotanga kutozvifadza pabonde. Saka mukomanashe, I am tired. I can see kuti izvi zvinhu zvandiri kuita izvi hazvisi bore, because I need to get married. And ndinotya because ndinowanzokunzwa vanhu vachiti kana ukagara uchingoita chimhandara maoko unopedzera wava loose zvekuti hauzozvarisi. Pane madoctors wo here, kana varipo ngavandibatsirewo mucomment section. What are the side effects? I don't mean the spiritual effects but the physical effects dzekuti unenge uchingoita chimhandara maoko. I am not that addicted zvekuti ndinozviita kusvika ndava kuburitsa mvura. I always reserve for the next day. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Shuwa kuita kunge motikari inenge iine reserve tank, hanzi ndinotosiya mamwe ndinosiya imwe mbeu mu reserve tank kuitira mangwana. Saka hanzi pari zvino ndoda kungozivawo physical effects acho ekuzvibatsira, not spiritual. Saka kana madoctors muriko, please ngati vabatsirewo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi vakadzi they throw themselves at me, but inini I don't think kuti ndinokwanisa kugutswa nemukadzi plus handidi kuzodyiwa mari nevakadzi, because ndakatoona kutoti I can do this on my own. Zvakangoma hazvo veduwe. Vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndakapiwa uroyi naamai vangu, ivowo vakapiwa uroyi hwavo naamai vavo gogo. Saka inini patakazopiwa uroyi ivo gogo vainge vashaika, saka zvainge zvisingaiti kuti amai vainge vachifamba vari voga. Nazvino tinotofamba tiri tose. Saka mukoma ndakazoti ndaroorwa paya ndakabva ndazodyisa murume wangu, but ndakabva ndazotadza manje kudyisa vamwe amai guru, because ivo ndainge ndichida kuti ndinge ndichizofamba navo. Already ndainge ndiine boyfriend yangu yandainge ndichidanana nayo. Saka mukoma murume iyeye wandainge ndichidanana naye ndainge ndakatoita zvekutomushandisira mushonga. Ndakatanga ndichamushanyira usiku ndobva ndaita bonde naye. Saka masikati aizoti akandiona manje obva atanga kundifunga kuti pati munhu uyu it means kuti ndinomuda, kuzosvika achizonondisvitsa shoko ndokubva ndabvuma. Saka taiwanzokusangana mugomo tobva taita bonde redu. Ndakabva ndazobatwa navo amai guru vaya iye murume uyawe atori pamusoro pangu. Saka amai guru vaya ndakabva ndavakumbira ruregerero, ndikabva ndati ndokumbirawo kuti musaudza anyone. Nhasi zvandichaita ndichati usiku paya paya kana ndaenda kunorara nemurume wangu, then ndichabva ndazomuudza chokwadi changu kuitira kuti mangwana pange pachizogarwa dare. Please musazondinyadzisa. Saka amai guru tisati tarara vakabva vazondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichitaura nemurume wangu, otherwise ivo mangwana vainge vachazomukira makuseniseni vachiudza vamwene vangu. Kunze kwakazoti kwasviba ndokubva ndazongokaruka ndatomira mubedroom mavo. Ndainge ndiri inini naamai vangu nedzimwe shamwari dzangu dzemuraini idzo dzandinoroya nadzo. Ndakabva ndazotora imwe tsono iyo yainge yakabatwa neimwe friend yangu. Saka friend yangu iye ainge atogara aine grudge naamai guru ava, but ainge achingoshaya kuti ovabatirawo papi. Saka tsono yaye ndakabva ndaitora ndokubva ndatongovabaya. Ndakavabaya pagumbo apa zvokuti ivo vakabva vatomuka ndokubva vatanga kutokwenya kwenya.
kwenya kwavainge vachiita poison iyayo yainge iri patsono yainge ichitopinda muropa vakakwenya vachifungidzira kuti zvimwe kuda vainge varumwa nesvosve. Then mangwana acho makuseni vakabva vangoramba vachingokwenya, vakatomuka gumbo ravo rakazvimba zviyozi vakazoti vaendeswa kuchipatara vakabva vazonzi vainge vaine kensa zvikanzi vanofanira kuti vange vachienda patreatment. Ndikabva ndatofara, ndozvandakabva ndazovaurayira izvozvo zvekuti 1 ndakatadza kuti ndinge ndichivaita muroyiseni, number 2 ndokubva vazondibata chikomba chitori pamusoro pangu, mukoma ndokubva ndatovauraya amai guru. But amai guru ava vanogara vachingopfuka vachingondipfukira, but ivo vanozoti paya pavanenge vava nesimba ndopandinobva ndinovanyengerera ndobva ndazotora mweya wavo, ndinobva ndazoenda ndazonogadzika mweya wavo pane umwe mwana wavo, uyo mwana wandinochengeta, because amai guru vakati vashayika ndokubva ndazotora umwe mwana wavo musikana, mushure mekunge ndaudzwa naamai vangu kuti taifanira kuti tinge tichizoshandisawo mwana wavo kuitira kuti mhepo yavo inge ichizowana pekuzororera, nekuti munhu wose kana afa anofanira kuti ange achienda kune vedzinza rekwake kuti ange achinozorora. Zvino kana akatadza kugamuchirwa nevedzinza rekwake, then anobva azodzoka kunoku kunyika yevapenyu. Saka kuti ange achizozorora hunge agara mumuti kana kuzogara kana kuti anobva azotsvaka pamunhu wekuti ange achinogara paari. Saka ndokusaka ndakabva ndazoti ndainge ndichida kuti ndinge ndichigara nemwana wavo amai guru. Nanhasi uno ndini ndigere naye, but kugara kwandakaita naye inhau yekuti she is my protection. Kana vandipfukira ndinobva ndati ko naimi mai guru, ko zvamunonetsana neni imi sekunge musina kuzvara, hamuna kuzvara here? Vanobva vati zvandakazvara, ko vana vangu varipi? Ndobva ndati naye mai guru, iko zvino muri kuda kunetsana neni, apa ndiri inini futi ndiri kukuchengeterai mwana wenyu, chigaraizve pamwana wenyu. Vanobva vazoenda vobva vazonogara pamwana wavo. Saka mwana wavo uyu mukuzokura kuroorwa kwake kuchatinetsei, uye kana akaroorwa kuzogara nemurume zvekare zvichanetsa. Ivo saamai vange vachibvuma kuti vange vachirara nemukwasha, because ivo havatozvizivi kuti imhepo. Kana vakamugara vanenge vachitozviona vari ivo, saka ipapo ndopachazoti netsei. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, the last part iyo mainzwisisawo here vedare. Hanzi mwana uyu paachazopinda mumarriage anenge ari mukadzi uya anenge achiramba bonde, kuramba kufara nemurume, because mweya waamai vake unenge uchiramba kuti ange achisangana nemukwasha wavo pabonde. Zvakangoma hazvo vedu we, please ngatitaurei navo mucomment section.